Takatarisana nemwaka watiri kupinda mauri, patiri kuziva kuti mvura yedu inenge isina kunyanyowanda. Tiri kukurudzira varimi vese kuti vaite makomba, vachere makomba. Kana vapedza izvozvo voita gumbeze raMwari. Pavanoita gumbeze raMwari tinoziva kuti chibage, mashanga echibage anenge achida kudyiwa nemombe, achida kudyiwa nembudzi nezvimwe zvakadaro. Asi tinokurudzira kuti varimi vedu ngavashandise chese chavanogona kushandisa. Kwahonde vari kushandisa mashizha emubhanana, kwamutoko vari kushandisa murakwani unobva mumakomo. Zvese izvozvo varimi ngavasununguke kuzvishandisa kuitira kuti vachengetedze. Kana mvura yanaya inogamwa nemakomba. Kana yagamwa nemakomba, zuva rikapisa inobva yaenda kana pasina chakafukidzira. Saka gumbeze raMwari riya kana mulch ndo chinoita kuti mvura isakasira kuenda neevaporation ichienda nokupisa kwezuva. Saka zvakakosha kuti varimi vazive kuti gumbeze raMwari riya rakakoshesesa chaizvo. Asi tinoona kuti nzvimbo zhinji ivhu redu rava jecha. Saka tinokurudzira kuti muujecha waro iwowo ivhu iroro rinenge raakuvava kana kuti rava acidic. Tinokurudzira varimi kuti vaise lime. Patinopa pfumvudza mainputs aya pane lime iripo yatinokurudzira kuti varimi ngavatore lime vachiisa iko zvino pavari kuchera makomba, vanenge vachiisazve lime iyoyo mugomba rega rega ravanenge vachichera, kuitira kuti ivhu redu rive neutano. Ivhu rine utano rinoita kuti mbeu inorimwa ipapo inge ichitivirira zvakanaka chaizvo kubva mukupisa. Varimi vanoziva kuti mvura kana yakunaya inoita sei. Asi tinokurudzira kuti vaya vemeteorological service department vanotiudza kuti mvura yakuuya ichinaya. Vanototsutsudza zvakare kuti mvura yauya iyi yayekuti mwaka wedu wakutanga, vachitarisa kuti inenge yakunaya kakawanda sei pamazuva mashoma. Isu kuno kuti vanhu varimi vadyare tinotarisira kuti mvura inge yanaya inodarika 20 millimeters in 24 hours. Ndokuti tizive kuti iko zvinezve mvura yedu yanaya iyi yaakukwanisa kuti murimi agodyara. Saka zvinosiyana nenzvimbo nenzvimbo, asi varimi vazhinji vari munzvimbo imomo vanotoziva kuti yedu ikanaya zvakadai inenge yakuita kuti tidyare. Tinobatsirwa futi nemadhumeni anenge ari mumawadhi medu imomo, vanoziva kuti mvura iyi yanaya. Vanenge vane marengeji vakawanda vacho vachiziva kuti kana mvura yanaya parengeji vakamezha vanenge vakuziva kuti yakwana, varimi iko zvino vakudyara. Asi tinokurudzira kuti varimi vedu vatarise mwaka uno mvura yedu zvairi shoma. Zvinoreva kuti panongonaya mvura yekutanga varimi vedu ngavadyare ipapo, kuitira kuti mwaka wedu, nekuti unenge une mvura shoma kusvika yakanyanya ichiita shoma sasa, tikangowana vanodyara nemvura yekutanga, mbeu idzodzo dzinenge dzadyarwa nemvura yekutanga dzine chansi yakakura yokuti dzisvike dhani dzinozodyarwa pokupedzisira kana pakati pemwaka.